Hello people, hi everyone. Nhasi ndoda kutaura pamusoro pemumwe American YouTuber ane channel yake inonzi That Fire La nereaction yaari kuita kumazim artist. Ndisati ndapinda munyaya ziri ndoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click a notification bell kuitira patinouya nechinyuwani haudarikirwi panonge uploada obva watoona hauzombodarikiwo. That guy wekuamerica uyu american uyu ane channel yake inonzi That Fire La ari kuisa mareaction kumazimchi artist. Pane andimboziva mese song yaJamaster. Hello mwari. Pane munhu ari kuda kunditsara chibhegi, munhu ada kunditsara mari, akareacta that song achitonakidzwa kuratidza kuti ari kudii ari kunakidzwa nethat song, but haasi kunzwisa ake kuti zviri kunzi chii pasong iyi, but akadii akanakidzwa nayo. Kaita kutoti America ka international international aratidza kuti kunakidzwa nesong nevibe riyayo nechi neenergy yaJamaster. Samukomana adi akanakidzwa nazvo. Zviri kureva song haanga asingazvihwisisa ake. Kozotizve song yani yaJaprez yakabuda kumashure mukwasha yayo akanakidzwa futi nayo nevidhiyo yacho. Haasi kunzwisa kuti zviri kunzi chii, but song neridhiyo akadii akanakidzwa nazvo. Koitazve mamwe masong atakura akanakidzwa futi nemasong awo emashona. Saka nyaya indoda kutaura pa ndeyekuti kune mamwe maartist anodhanzi haini kuti masongs angu asvike international ndofanira kunge nchiimba English, asvike kuAmerica ndofanira kunge nchiimba English. Handisi kuti English yakashata, but ndiri kuti da kuzama kuti ita zvaunonyatsokukwanisa iwewe nemwoyo wose. Hazvisi kumaartist chete, une chaunoitawo chaunoda kuti chiinde viral. Ita zvaunokwanisa iwewe chinotongoenda viral wanyatsokuchita nemwoyo wese uchichigona ya, kwete kuti hanzi arikai ndidii ndiite so zvinoita nhingi ari kuimba English rikai ndiimbe iyo ndokuti yangu igodii igoenda woko. Kwete guys. Kana uchikwanisa kuimba izvozvo zvauri kuimba zveEnglish dzachona idzodzo imba. Umwe ati hai ndoda kuti nziyo dzangu dzisvike kuJamaica ndofanira kuimba mapatwa aya kuimba chiJamaican. But ndoda kuti mutarise Japrez ane collab yake yakaita naJakio achiimba neshona iyoyo, but haana kuti ine regai ndiimbe chichijama. But akatoita collab. Saka zvimwe zvinhu zvongoda kuti udii uite titoita kuti chipo chako iwewe chekuimba, kana kuti unyatsokuimba neshona yako iyoyo yaunogona, kana iri shona kana chirudzi chako ichocho. But the moment yauchada kuti ndichinje ndidai, hazvizonyatsi kubuda, so hazvizonyatsi kubuda. Asi kana uchifila mauriwe, unotozvinzwa mauri kuti ndaimba hangu ndazama kuti ndiimbe neEnglish kana ndidii, asi hei pari kurema. Ende taite imwe problem yekuti hanzi kuti tiinde international ka nyakuti ndaishandisa zvinhu zviri expensive zvinodhura, chichi ndakapfeka zvinhu zvemari zvinodhura nokuti ndigobuda international. Kwete, chero usina chauinacho uchiita chete zvawaita ichocho unobuda zvichibva nekuti iwe wachiita sei, wanyatsochiita nemwoyo wako wese here. Poda kupa example yekuti kana uchida kupinda mubhazi zviya kukwira bhazi kuenda kwauri kuenda, chero ukaenda usina kugeza, chero wakadii wakapfeka mamvemve, chinongodiwa mubhazi imomo imari yako chete kubhadhara transport. Zvokuti hanzi wakazopfekei kana kuti wakazodii, kondakta nadhiraivha vazvitarisi izvozvo, vanongoda mari yavo chete. Saka kuti uinde international
hakudiwi maexpensive cars, chii dzimba niwati zvaunoda kudii. Pari kudiwa iwewe nebasa rako rauri kuita rachona iroro, zvauri kuita zvachona izvozvo. Zvimwe zvese izvi hazvinazvo hazvina basa. Iwewe pachako ndiwe chete uri kudiwa. Chamasta komana akatambudzika, mukomana wekuamerica kuti mukomana ane energy, ane chipo chekuimba, anyatsokuimba sezvazviri. Akarova hake skorobhandi rake riyari nekashoti kake kakadii kakabvaruka bvaruka, but yatova chiamerica song. Hello Mwari. Munhu anatobvisa kuti zvikunzi chii. Sando chanangauya nacho guys, kuti tingoonesana kuti usamirira kuti hanzi handichida kutsvaka mari yakawanda kuti nditenge zvinhu zvinoita kuti ndinde international kwete. Izvozvo zvawinazvo izvozvo zvokuita kuti uinde kure, usvike international kwauri kuda kwachona. Ende chimwe futi chinoita kuti uda inguva futi. Kana nguva yakwana chero usina chawinacho. Look at Van Choga. Van Choga ava kwese akaita futi collab nokugana uko, achipengereka iyo vanhu vanachiti hanzi anopenga, but guys hazvidi zvinhu zvingori expensive. So izvozvo zvawinazvo ndochandangoya nacho guys, kuti tingoonesanawo. Thank you guys. Chiti kana wanga usati wasubscribe on this channel, please subscribe and click a notification bell kuitira padera nezvinyowani usadarikirwa. Thank you.